Isusu. Tirikutsvaga bhazi Haticharione. Bhazi ripi? Remusumedu. Musume kupi? Musume kumberengwa musume. Oh, makauya rini? Tauya nhasi kuchibvunze kuchezi. Osaka bhazi rakusiyai? Hatisi kumboriona kuti rainda here Haticharione. Ko mamusina namba dzadriver? Hatisina. Ndere white asi iri Zupco. Mami ine mari here yekuti mukwanise kukwira? Hatina. Pakaipa. All right. Tutashaiwa bhazi redu number 71 kwa stand line Slovesi Bozoli. Saka badruza mama phone number ose chashami na skupinga. Mama pana na chairman. Vanga vachiti chi? Bhazi redu 71. Alati siya uko kwatapiwa chikafu. Toba tazotera na mamoti. Saka uroti pano parakamira chapo ndepapi hatikuziva. Abadruza mati vafonere manamba wasa asikupinda. Saka mune mari here yekuti munokwanisa kuzokwira kuti muende kumba? Hatina. Tongori vanhu. Asi kuna mabhazi aripo. Asi vanoramba kuti tikwira. Mari vari? Maripo mamwe mabhazi anoenda ikoko asi vanoramba kuti tikwira. Anze kudini? Asi indai kunokwira yeye nyanga makakwira. Tichiba kushasha vakaramba tikava tatora uyu. Ngakatora malift. Takumbira imwe moti yanga yakanyorwa ZANU PF. Ndiyo takumakwira. Nobva yatusvika kana. Saka yake notizoti vari. MP wedu ndiri July Moyo. Kansila wedu ndine Fred. Okay, mama ndipata July Moyo. Achina namba dzavo. Chairman ndiye. Chairman ndiye. Chairman nditenesi vanhu. Dziri kuramba namba dzake. Izi namba dzacho izi. Murudziona. Marulaji ndatona abuda asa ana usinga wana. Mawaya ninji ni rori. Tikani marori masitipa mashake mena. Maji? Masitipa mashake mena asima masitipa ana usinga wana wakachinda kwedu maji. Asinga imwe route. Hapo anokuma wewe kwa mwana wana ndiri kuona. Mukalo. Mjuru gundo. Ndata mjuru gundo ndakutoda taxi today.